Hi. Social media social media sometimes haisi right wazukuru. Social media no isi right most of the times anditi vazukuru pane chikomana chinonzi Shadhaya ndofunga mochiziya chinogara chiri kumapages akasiyana-siyana chiinterviewa chinowanzotaura zvachinoda especially kumaladies anditi so Shadhaya anowanzotoadvisa varume vazhinji kuti vange vari vanotoramba magirlfriends ava so azoitawo haindotoiona semistake azopostawo bhebhi rake vazukuru amacomments abuda ipapo social media yakaoma ndoda ndikuratidzei muzvionere mega vazukuru anditi asi chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV aiwa mukana uchiripo kuti usubscribe wotena on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano panumber 1 YouTube channel yenyu yamunofarira chikutendai nesupport yamunoramba muchitipa anditi so maphotos apostwa namukomana Shadhaya ndeawo zvonerei vazukuru ndiShadhaya uyo anditi nemusikana wake chinova chinhu chakanaka zvakanaka izvo vazukuru anditi zvinodadisa anditi asi vazukuru vamwe vabva vatanga kumataka macomments ndiwawawo zvonerei macomments aini ndapererwa zvangu handisida kuti nditaure zvakawanda muchingozviverengerai macomments comment section ini handidi kunyepera inini I read comments for a living I read comments for a living comment section ndinongosvikawo ndotanga kuverenga macomments kumapages akasiyana-siyana ndichiona kuti okay ndozviri kufunga vanhu ava ndofunga muri ngozvionera macomments vamwe vari kutaurawo vachiti aiwa but mukadzi akashaterwa haana kushata vazukuru musadaro hakuna mukadzi akashata panyika haana kutoshata anditi musadaro especially maladies musataure zvakadaro kuno umwe wenyu hazvina kunaka ndo zvandati ndouya ndizokuratidzai imozviverengera monyorawo comment section munofunga nezvemukomana anonzi Shadhaya uyo anopa maadvise zvakanyanya kune vamwe azokandawo mifananidzo nabhebhi wake vachiratidza kuti vakanga vari kunzewo kwavakanga vachifara nereaction yabvawo kune mafans munotiwo kudii ngataura necomment section kuti munofungei nezvepost iri from Uncle Zen the only Zim uncle parizon chiti much love.